pane chitiko chinoitika muZimbabwe sezvamunoziva kuti aiwa munhu akaita kuti kuitwe mafresh elections munyika yeZimbabwe. Mutungamiri wenyika yekuZambia vaHakainde Hichilema pavakatuma vakomana vana mumba kuti aiwa vanoita mainvestigation vakame up with the Zimbabwe report. Pane chitiko chinozoitika pasamiti patinoona kuti aiwa Hakainde Hichilema vanhu votaura kuti aiwa akaratidza maturity nekuti akaona kuti kunyange neSADC yacho iri kutosimbisa illegitimate mutungamiri wenyika. Sanapenda mashoko akataurwa naHichilema pasamiti ataona kubatana komuna ZANU-PF zvisizvo zvinobva subscribe like turn on the bell icon. Tipina panapa muNews Zimbabwe munyika muzinzi. ZANU-PF is gushing over Zambian President Hakainde Hichilemas endorsement of the last year's disputed elections at the just ended Southern African Development Community SADC. This comes after the outgoing chairperson of the SADC organ on politics, defense and security, Hichilema, said the recent elections held in SADC region, including those in Zimbabwe, were relatively peaceful and produced leadership that the bloc is proud of. Tona vakomana vana mutsvangwa vanoona an opportunity wekutaura vachiti pana panyangwa pachiti speaking at a press briefing held at the ruling party headquarters in Harare on Monday. ZANU-PF spokesperson Mutsvangwa said Triple C's attempt to claim a shared interest with the Zambia regarding Zimbabwe's democracy, free speech and elections is utterly false and pretentious. Panapa toona kuti vanouya vachizvicongratulate vachiti aiwa isu hatina kana mhaka isusu ma-elections edu akanga ari credible, anga ari peaceful, but toona kuti aiwa these guys vanokanganwa nokuti havasi kuziva zvavo, vari kukangana kuti Zimbabwe report yakatonyogwa uye iripo. Mashoko angotaurwa naHichilema akanga kuda ngozviisa kusafeside zvake. One aboycota this SADC summit, and then number 2 Hichilema wacho ndobva apa speech achingoti aiwa ma-elections akaitiwa for the past years akanga ari peaceful, natoona kuti the bloc is proud of. Mutudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pevakomana veZANU-PF ava vari kuuya vachida kuzama kuda kunyadzisa kana kubvisa vakomana opposition on the agenda. Penda comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musano subscribe or like, want you to turn on the bell icon.